Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena chitsauko 7. Vanhu vaiva pamusika weBaloo panosvikira mabhazi vakangoerekana vonzwa kuti pfii rakanga rasvika bhazi rakanga rakanyorwa kunzi Makute Baloo. Vanhu vakatanga kufandanyuka vachibuda mubhazi iri. Kondakita nebhegi rake aitora matikiti vamwe vachidzorerwa chenji yavo. Rurimi rwaitaurwa mudhorobha iri rwakanga rwakasiyana norurimi rwaitaurwa kuMakute. Shandu akaburukawo ndokutambidzwa mukwende wake. Asvika muBaloo, ko achaendepi kubva apa? Aingoziva chere kuti anofanira kubvunza pafemu yefodya. Akaenda pane mumwe mupurisa ndokubva arairwa kwokuenda. Akafamba nomumaindasitiri achibvunza zita refemu iyi. Nguva dzanga dzoenda kumadeukazuva. Akaramba achitsvaga. Nguva dzekuti vanhu vachaise dzakanga dzava kuswederawo. Akasvika pafemu iya ndokubvunza musikana ainzi Maru kana aripo. Murindi wepagedhi akamutaurira kuti Maru akabuda basa asi akanga amuona pafemu apa zuva irero. Rega ndibvunze kuna meninja zvimwe angaziva kwaari kana kuti achiri pano here. Shandu akasara akamira pagedhi. Mumoyo make akatanga kuzvibvunza kuti ko kana zvikanzi haasiri pano ndinogoziva kuti ndoenda kupi? Zvekare mutauro unotaurwa navanhu vazhinji muno handiunzwi. Akatanga kufunga mashoko aamai Gavi okuti achenjere vakomana vamazuva ano. Akazoona murindi wapagedhi ouya. Kwanzi Maru arimo. Ari kusainirwa magwaro ake asi achauya otorwa nemota. Pano napapi, Shanda akaona mota ichisvika pagedhi riya. Muzvinamota akabuda asi haana kutarisa kuna Shandu kana kumumhorosa. Akangofunga kuti ndavamwe vakadzi vanoforera basa. Akangopfuurira kupinda mufemu akanyarara. Shandu akazoona kouya vanhu vaviri, murume uya nomukadzi, vachiverenga magwaro akanga apiwa Maru mufemu iyi. Vakasvika pamota vakatsiningira kuri kuverenga zvinyorwa zvamagwaro aya. Maru ndiye akatanga kuzarura gonhi remota achibva apinda, mwoyo wake uchingova pamapepa aya. Jasper akangopinda ndokutanga kutekenya mota ichibva yati nyadzu. Vanhu vomufemu vakanga vava kufandanuka vachibuda nokuti 5 yakanga yachaya. Onai kouyiwa. Vanhu hakusi kunetsa nokuda malift. Ngatibaye tiende. Pane vanhu vazhinji vokuziva zvekuti hatimbozogoni kuvarambira. Jasper anga apinza mota mugiya rokuti ichiruma tara zvachose. Maru! Maru kwanisa! Mira kani Maru! Vana Maru vakanzwa izwi iri asi Maru aitoda zvokuramba vachiinda sevasina kuzvinzwa. Jasper akazoti cheu ndokuti, Kwete dhiya, mukadzi ari kudana uyo haaziri wepafemu apa. Ndamuona akamirapo zvandauya zviya, ngatimutore kana kuti ngatinzwe zvaanoda. Mungada kutevedzera vanhu vomutaundi mungavakwanisa here? Ndavanhu vokundiziva ava. Vanonetsa. Pafemu yose hapana asingandizivi. Vanoda lift chete. Maru akaridza tsamwa paakaona Jasper ava kutsaudzira mota parutivi achiimisa. Vakaona mhandara iya ichimhanya yakatakura mukwende wayo. Yakasvika ichifemera pamusoro sendere. Shandu akasvikorurama kuna dhiraivha. Ruregerero dhiraivha, kuda ndangokanganisawo. Ndaona mukadzi uyu sendinomuziva. Iyeye ari mumota uyo. Maru akatanga kusimudza musoro achiupotesa nekugotsi kwaJasper achiti aone kuti ndiani. Maru haana kuziva kuti abuda mumota rinhi. Akasvikombundikira Shandu richibva rwati rwose mumauswa njonjonjo. Shandu, Shandu kai mhani, kuita sei? Uri mupenyu? Wabvepi? Nei? Ko, ndiri kurota here Shandu? Maru akazvitsokomedza musoro wake pachipfuva chaShandu zvekuti iye Shandu akanga ava kunzwa kurwadziwa. Chirega kudaro wava kundirwadzisa Maru. Vose vakatanga kuchema. Maru ndiye aichema achiti, Mai vangu vakatsva vakafa zvechokwadi here? Shandu akamushandura achipfikudza kuchema. Icho cho chokwadi shamwari. Ini mai nababa vangu vose vakapisirwa mumba medu vakati rororo, hapana chakavigwa. Vakadzi vaibva kubasa kufemu vakamboda kuti vabvunze asi hapana wakavadavidza. Jasper ndiye akanga ava kuyeuka kuti chokwadi uyu ndiShandu uya aivabatsira muhondo kwaMakute makore akare kare. Vakazopukuta misodzi yavo ndokutanga kutarisana vakanyarara. Chipindai mumota tiende kumba. NdiJasper uyo. Vakakwira mota vakangonyarara. Mumoyo yavo makauya nhamo dzehondo. Maru akanga akagara mberi akacheuka achitarisa kuna Shandu ndokuti, Shandu, ndiwe wakandiraramisa, handizvikanganwi. Jasper Ndanga akamonya mota pamwe ichimira kunyangwe kwakanga kusina dzimwe mota. Pamwe yaiita seichakwizirana namabhazi okutakura vanhu vaibva kubasa. Mota zhinji rakanga rava besanwa, dzimwe dzichikwira kuenda kudhorobha, dzimwe dzichienda kumisha yavatema. Mabhera waingonzwa kuti mbii mbii, vamwe vairidzirana mabhera okukwazisana. Vamwe vairidzira mabhera okupa yambiro kune vatyairi vaityora mitemo yomugwagwa. Padiki-diki, Jasper akapotsa ahwengura chimwe chirema chaifamba namaoko namabvi chichigura mugwagwa. Akangozowana kanguva kokunzvengesa shasha iyi. Ko zvirema zvinoenda kupiko nenguva dza5 kudai? Ini handidi ngozi ini. Jasper akagumbuka nazvo asi akakasira kukanganwa nokuti mumugwagwa umu makanga musina nguva yokuti munhu afunge zvimwe. Mota dzakanga dzakawandisa. Vachisvika pamba, Maru akatangazve kukwazisa Shandu. Vanga vasisachemi zvino. Vapinda mumba, Shandu ndokugadzikwa pamunyorododo wesofa. Musevenzi waMaru akatanga kumira-mira kuvagadzirira tii. Kwaziwa Shandu, Comrade Shandu. NdiJasper uyo akanga asina kumbenge ataura shoko. Shandu akanga akanganwa Jasper zvachose nokuti Jasper akanga ava namazindebvu matema-tema aikaroputira chiso chake chose. Shandu akangodavirawo somuenzi. Ndini Jasper Ndanga. Haa! Shandu akatarisa kuna Maru akashama muromo. Akatandavadza ruoko ndokutanga kugwina Maru ndokuzotevera Jasper. Veduwe! Chokwadi vadzimu variko. Jasper akanyemwerera ndokuti, Ko, zvausingachadi kuchemberazve nhai Shandu? Munhu anogara muruzevha anodai achatsvukira kudai? Wakaoma. Vakambosekedzana zvavo. Tii yakauya votanga kunwa. Mumoyo maMaru makatanga kubikwa manhanga zvino. Kwakauya mibvunzo yaaizvibvunza asi isina mhinduro. Kamwana kandakasiya pachiteshi kuti hakuna akakaona here? Iye Shandu uyu haana kunzwa nyaya iyoyo here? Kakadyiwa namakava here? Kapenyu here? Shandu akati atanga kutaura zvekumusha. Akatanga kutaura zvokupambwa kwomusha wavo. Apedza akagoti tsanza kutaura zvekutiza kwaakaita nomwana waamai vake kumusana. Akataura zvokufa kwababa Thabo. Apo ishuwa wena Shandu, takazviverenga mumapepa ndikarwadziwa moyo chaizvo. Uyu ndiMaru aitaura achitsenga chingwa chakanga chatsveterwa jamu. Ko nhai darling, hini ndava muchiwanza jamu pachingwa kudaro? Jasper akabvunza aona kuti chokwadi Jamu rawandisa pachingwa. Ndinozorida wena, ndakangotanga kuda jamu pamazuva ehondo aya ndiine pamuviri. Nanhasi ndiko kudya kwandinofarira. Ko, watondiyeuchidza shamwari, pakazofamba sei pamuviri paya? Shandu akabvunza nemwoyo wake wose. Aifunga kuti achanzwa kuti mwana wacho atova mukuru. Ii shamwari, ndakatadza wena. Handifungi kuti ndichazoona zvenhamo seyandakaona mazuva aya. Sorry shamwari, ndizvo zvazvinoita panyika. Dzimwe nguva munhu anoona nhamo zvekuti anofunga kuti kukandwa zvake mugehena ari mupenyu zviri nani. Jasper akaona kuti vakadzi ava vodazve kudzokera kunyaya dzinochemedza ndokubva ati, Ngatimbokanganwai zvenhamo. Vakuru vakati, Nhamo haibatirwi pfumo, zvinhu zvapanyika zvinochinja. Vakambotaura dzimwe nyaya asi Maru aingoda kuti Shandu arambe achitaura zvokumusha chete. Ko, mwana wamai vako wawakararamisa ari kupi? Anonzi ani? Anonzi Lineti Chosa ariko kumusha ndakamusiya pana mai Gavi. Unovaziva iwe Maru? Ah! Unogoti kudii Maru? Hondo yakasiya mashiripiti kumusha uko. Ivo mai Gavi vaya vane mwoyo wakachena kunge mwedzi wechirimo. Hakuwanikwi vakadzi vaviri vakadaro. Unoziva zvakaitika? Vakanhonga kamwana muhondo imomo. Vakakanhonga pabus stop paBote paya. Vakaenda nako kuna baba Thabo ndokubva kaendeswa kukiriniki. Kakambonogarako kwemwedzi yakawanda ndokuzobva katorwa naamai Gavi. Vakarera mwana uyu zvekuti vanhu vakashama nazvo. Iye zvino akatopedza form 4 saka anoda kutsvaga kosi kana kuti basa. Asi ugoti kudii? Mawirirane avanoita nomwana waamai vangu Lynette nhai? Ukangozviona unogona kufunga kuti vakadanana. Vakangotangisa chikoro vari vose dzamara vachipedza. Vaibatsirwa nemari yemisheni zvinova ndizvo zvakasiya zvanyorwa nababa Thabo. Dai paiva nevainzwa rungano rwaShandu urwu vaibvunza kuti sei asina kureva kuti mwana uyu anonzi James Ziki. Pfungwa iyi yakamunzvenga sei? Asi zvisinei, Maru atoudziwa kuti pakanhongwa kamwana pabote, iye akanga audza Jasper kuti akanga atadza. Mwana akafa, saka Maru akafungei apa? Panyaya dzakadai nyangwe munhu akati ndonamata hazvibatsiri. Wakava musengwa mumoyo maMaru. Vakazopiwa zvokudya manheru aya. Shandu akavaudza kuti iye aizodawo basa kana richiwanikwa asi aizotanga audza Tekunyai Nhuka maererano nepfungwa idzi. Wati Tekunyai Nhuka? Iyo nyaya tichaironga mangwana. Iye zvino tinoda kuti muenzi ambozorora. Tinoziva kuti rwendo rwezuva rose nebhazi runorwadza. Jasper akadaro achisimuka kuenda kundokiya mota yake panze. Shandu akagadzirirwa pokurara ndokundokotsira zvake semunhu akanga aneta. Maru naJasper vakandorara. Heya, Vakarara. Mibvunzo inenge seyaibvunzwa nemidzimu ikati yonaya kuna Maru pakati peusiku. Murume wako ndiye mukuru webato rinoongorora vanhu vanoita zvisakaitwa sezvokubvisa nhumbu. Iwe wakapona asi wakasiya mwana kuti afe. Hezvo, kunonzi kwakanhongwa kamwana pachiware chiya pabus stop. Hauchazviziva here? Hezvo, kunonzi mwana uyu atova mukuru apedza chikoro, unoti kudii nazvo? Mwana uyu ndewaJasper Ndanga, ungapokana here? Jasper akati achakutsvagira basa mubato rake rekukurudzira madzimai navasikana kuti vasaita chivi chakaita sechichi. Unondotaura chii kunyika kana uchinge wapiwa basa rakadai? Hezvo, nhasi wasanganiswa nomurume wakakupa pamuviri paya, wava kuda mwana here? Unganamata kuna Mwari kana kumudzimu ukakunzwa here iye mwana wawakapiwa ukamuramba achinzi mupenyu? Unoda kuti anzi mwana wani? Handiti iye zvino une pfungwa dzokuti muende nomurume kwachiremba kundoongororwa kuti zvimwe mungaitawo mwana? Zvinofamba izvozvo. Chiona, iwe hauna mwana. Jasper haana mwana. Mwana iyeye haana baba, haana amai. Pafunge. Maru akanzwa chinhu chakamuti pamoyo dyu sepfumo rabva mumwoto. Pane remangwana, Shandu akafuma akafara, asi Maru ainge munhu akatakura saga rekongiri pamoyo wake. Shandu akapedza svondo rose ari muBaloo achigara kumba kwaMaru. Jasper aienda kubasa achisiya shamwari idzi dzichisapurirana nyaya dzeumhandara wadzo. Shandu akanyatsoudza Maru kuti aizoroorwa naTekunyai wemhuri yokwaZiki, mhuri yavaZungunde rudzi rwakabva kumahombekombe kwegungwa. Zvazvaidai izvi muBaloo maiitikawo zvakawanda. Zvose izvi zvaipinda kunzeve dzevanhu Kwanzi mumwe mukadzi akaenda kundorapwa kuchipatara, manesi akamubvunza kwaaibva iye ndokuti, Chingotarisai kana ndava kuenda mugoona kuti ndinoenda kupi. Vakamubvunzazve kuti ainzwei iye akati ndinonzwa Shona. Vakazomupa mushonga kuti anwe asi iye akati handinwi chinhu pasina mabhanzi. Kwanzi mhuka dzinotsika namakumbo mana asi munhu anotsika namakumbo maviri. Zvikanzi Mwari akaita izvi achiziva kuti vanhu vaizoshaya mari yokutenga shangu kupfekedza makumbo mana. Kwanzi mumwe murume akanga abva kuhwahwa ndokuwana asiirwa sadza nemukadzi wake. Akangotora chindiro chousavi ndokuchiisa pachitofu achifunga kuti inyama. Aida kuti idziye. Paakazofudugura wanei mukaka wesawa uri kutovhaira. Kwanzi varume vomuBaloo vana matama akafuta nemhosva yekufuridza doro ramasese kwavanoita zuva nezuva. Zvikazonzi vamwe varume vaviri vakawanikwa vakarukutika parutivi rwomugwagwa vakabvunzwa namapurisa kuti zvakanga zvaita sei. Ivo vakati vakanga varohwa nezvidhoma. Kuzoti nyaya yaenda kudare redzimhosva mupurisa uya ndokuti vachitaura iye achiturikira. Mutongi, Varume makaitwa sei? Makarohwa nemhondi here? Varume, Takarohwa nezvidhoma. Mutongi achibvunza mupurisa, Vanoti kudii? Mupurisa, They say small animals moving at night with lights on beat us. Izvi ndizvo zvitaurwa zvomunyika. Nyika izere nevanhu vayo. Shandu akandotsvagirwa basa pafemu yefodya ndokuriwana. Akanzi ozotanga basa pamwedzi waitevera. Mushure mesvondo, Shando akarongedza zvokudzokera kumusha kwaMakute. Aizofanira kudzoka kuzopinda basa. Akafumoperekedzwa naMaruu kundokwira mabhazi aienda kwaMakute. Vakazosvikowana bhazi ratogadzirira kusimuka. Paakangoti achitora mari yebhazi kubva muchikwama chake, Shandu akarohwa nehana. Akaona bheji riya raakanhonga pachiteshi chokwaBote rakanga riine zita rokuti Comrade Maruu. Haa Maru shamwari, ndiyo nyaya yataifanira kutaura panguva dzose dzandakagara muno. Ona o, tora bheji iri, ugoti kudii? Shandu haana kuzopedza muromo uyu. Akagamwa nakondakita uyo akanga atoshatirwa. Himi madzimai, handizivi kuti makaita sei. Mabva kumba kwenyu muchikurukurirana asi iye zvino mava kuda kutanga dzimwe nyaya pano. Munoda kuti tisungwe tichinzi tiri behind time nokuda kwamakuhwa enyu aya. Kwirai tiende, motorera ticket mava mubhazi. Komani! Kondakita akaita seachakarosimudza Shandu achimusadzira mukati mebhazi. Izvi zvose hazvina kupinda mumusoro maMaruu uyo akasara akabata pini yaaiziva chaizvo kuti ndeyake uye paakaisiira ndipo chaipo payakanhongwa naShandu. Mumoyo make makatanga kamusangano paakasara pachiteshi iro bhazi raenda naShandu. Ndiyo pini yandakapiwa naJasper ndanga iyi ndeyangu. Ko Shandu akaiwana sei? Pachiteshi apa ndipo pandakasiya mwanakomana mupenyu. Zvakare panonzi pakanhongwa mwana watova mukuru. Ndoita sei nepini iyi? Nyangwe ndikairasa, kana Shandu ouya achataura nezvayo. Ndinoona kuti Shandu haazivi kuti ndipo pakanhongwa kamwana. Zvekare haazivi kuti kamwana aka ndekani. Ndini chete ndinoziva kuti chokwadi kana kuine kamwana kakanhongwa pabote mazuva ehondo ndekangu. Maiwee! Midzimu yokwaZiki ichandipa chirango chakaoma. Ndoita sei? Ndingadura here mushure mekunge ndambotaura zvakadai kuna Jasper? Ko, ndingavanza nyaya iyi mushashiko ndikasvikepi? Chokwadi, dai zvichinzi Mwari anofamba pano pasi, ndingaenda kwaari ndikasvikoti, Baba, ndakatadza, ndikandei mugehena. Ndatenda nekuteerera kwenyu.